Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions atauya takakubatirai. Hanzi makadii mukoma Nash, can you please post for me as Haiti? Inini ndiri kuda kureurura kuti dambudziko riri kusangana neumwe mwana wangu musikana. I think I might have something to do nedambudziko iroro, but handizivi kuti ndingati dambudziko iroro ndingarisolva sei. Maybe munokwanisa kundibatsirawo sedare. Mwana wangu uyu musikana wandiri kutaura nezvake haasi mwana wekuti akabuda mudumbu rangu, asi she is my stepdaughter. Zvakaitika ndezvekuti pandainge ndichiri form 5 ndakatanga kudanana neumwe murume, but murume uyu anga ari munhu mukuru zvisingaite kwandiri. Ndevaya vatingangoti he was more like a sugar daddy, but ndiye mukomana wangu ainge atori wekutanga wandakatanga kurara naye. Saka ndakazofind out kuti munhu uyu aitova nemukadzi, because at that time iye ainge achindiudza kuti mukadzi wake ainge akashayika, and also mukadzi wake akabva azviziva. Akatomboya kuchikoro mukadzi wacho akandirova zvisingaiti. Saka zvinhu izvi zvakazokonzeresa kuti vabereki vangu vangonditora vaende vakanondisiya pamba pemukadzi iye nemurume iye. Vakabva vati kana uchida barika uyu mukadzi wako tauya naye, hatingatambisirwe mwana nemunhu mukuru akadai so. Saka pandakadhambwa pamba ipapo ndakatomboita nguva yekuti ndairara panze ndichiita sei, because uyu mukadzi aiti mumba mangu haupindi, but iye akazongoramwa musha wake ndokubva angobuda akaenda. But maramwiro aakaita musha wake akangosiya vana vake ndokubva ndazopinda, then I became the stepmother to her kids. But dambudziko raiitika nderekuti vana vake ava, some of them vainge vatokura, like a older daughter anga atova muform 1. Saka taichallengeana zvisingaiti. Just imagine kuti uudze mwana ari form 1 kuti I am now your mother, apa iye achitoziva kuti ndiwe wakakonzeresa kuti amai vake vaende, because munhu kana atova form 1 anenge atova nepfungwa dzekurizina zvinhu izvozvo. Saka mwana uyu aingogara achindichallenja. Saka mukuchallengeana kuya ndaingomuudza mashoko ekuti iwewe pauchazotanga kuzvara uchazvara vana vachifa, haufe wakabata mwana mupenyu. Mukoma Nash, it saddens me kuti mwana uyu now that she is married, munhu akatochata, but dambudziko rake raari kuramba achingosangana naro nderekuti anoti kana akangozvara mwana wacho hararame. Like recently ipapapa akabva mukubatsirwa mwana musikana, but tichitotaura kudai so vakatobva mukuviga mwana iyeye. Mwana iyeye haana kanokwanisa kuita mwedzi akabva angoshayika, ende kuti titi anofanei mwana wacho atitombozive kuti anofanei. Saka now ndava kutya kuti uyu mwana wangu uyu my stepdaughter haazoite here the connection yekuti pandakatanga kugara nababa vake taiti pose pataichalenjana ndaibva ndamuudza mashoko ekuti iwewe haufe wakazvara mwana anorarama, uchangoti uchizvara mwana iye obva afa. Saka mukoma, I'm really scared kuti ko kana akazondibvunza kuti mama tarirai muone kuti mashoko amaindiudza paya now zvinhu izvi zvava kutoitika mulife mangu. Mukoma, ndozvifambisa sei? I have tried to pray to God kuti kana iri case yandakaisa pamwana uyu, Mwari madii mangorivhesa that case, but mwana uyu ari kungoramba achingoita vana, achingozvara vana vacho vachibva vangofa. Please help me kuti ndozvifambisa sei, ndoita maprayer akaita sei kuti kana iri case yandakaisa ikwanise kungobva pamusoro pemwana uyu. Ndatenda, ndichange ndichitevererawo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, hanzi mashoko ane simba. That is a confession yabva kuna mama ava. Please let us try to talk about it in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Okay, mukomana ndabva pane noise because vakomana vanga vachiita noise nematurusi avo. Saka ini ndanga ndichiti mukomana ndiri kutsvakawo rubatsiro because zvakaitika ndezvekuti inini ndine mishonga yandakanobatiswa kuDurban. Mishonga iyi ndakaibatiswa neumwe muSouth African wandainge ndichiwirirana naye. To me, this guy was almost like a brother because tainge takawirirana kubva kuma 2010. Pane paipe pakambodiwa labor force yakanyanyisa kuma construction because kwainge kuchivakwa mastadiums for the 2010 World Cup. Saka basa reconstruction raiwanika zvisingaiti. Zvakaitika ndezvekuti ndaishandira imwe kambani. Saka pakambani papo ndainge ndiri head plumber. Iye murume uyu electrician, is an electrician. Saka ndokusangana kwatakaita. Saka murungu wandaishandira inini panguva yacho makambani mazhinji aidiwa kuti aite mabasa acho ekuvaka
maguest house nei kwainge kuchizoenda kunogara mafenzi nei kwaidiwa maPEE certificate aya. Saka kwaidiwa kunzi makambani acho ange ari makambani ema-black South African. Saka varungu zvavaiita, even varungu vane makambani mahombe mamwe ekuti ndikamenshena mazita avo vanhu vanobva vatomaziva makambani iwawo. Saka varungu ava zvavaiita vaitora maSouth African vobva vavarejistisa makambani manyowani, then muSouth African uya anobva aenda obva anoaplya basa riya rinenge richidiwa, toti pari kuda kuvakwa guest house kana kuti anything, then iye obva ahwina basa riya, but basa riya rinozoitwa nemurungu ende mari dzacho dzinenge dzichingopinda mukambani yaya kambani hombe yevarungu, then iye aizongopiwawo mari as a subcontractor. Ndo zvainge zvichiitika ipapo. Saka ndokuzivana kwatakaita. Saka panguva yacho inini I was the head plumber. Saka murume uyu iye ainge ava kuwanawo mamwe mabasa. Dzimwe nguva aikwanisa kuti akaenda pane imwe imba panenge pachida kutsvubiwa magetsi, aibva abvunzwa quotation yeplumbing, then dzimwe nguva aizofamba neni, but aizozviita pamaweekends murungu asingazvizive. Then kana basa racho richikwanisa kuitika pamaweekends taienda tose tunoita basa riya, iye ndiye aizopiwa mari, inini ozondipawo kati yangu. Saka takasvika pakuwirirana zvekuti vanhu vaitoona tichifamba vaingofungidzira kuti ininiwo nditori muSouth African because ndainge ndava kutogona ndevele zvose nezulu, zvekutoti mukutaura vanhu vaingofungidzira kuti maybe ndiri munhu wemunomu. Saka murume uyu iye ndiye munhu akatondisimudzira mukati mekurarama kwangu, because panguva yacho ndainge nditoriwo munhu aitongozvitamburira, but iye nemabasa ake aaindipa akakonzeresa kuti ndikwanise kuzosimuka ndikatangawo kambani yangu yeplumbing. Saka ndatanga kambani yangu yeplumbing, I still remember kuti pane pamwe pandakatombowana basa through murume iyeyoyo, pandakatomboenda ndikanoisa plumbing from scratch pane imwe imba yaivakwa neumwe minister weANC. Ipapo ndakatomboitawo zvimari zvekutoti takatadza hedu kungoshandisa mari, zvekuti at that time ndaiti kana ndichidzokera kuZimbabwe ndaidzokera nendege, ndodzoka nendege. Upenyu hwaitofamba zvekutoti mari yandaibata inge yakawandisa, but munongozivawo kuti munhu unongochingozviudzawo kuti mari haife yakapera. Saka pane dzimwe nguva dzekuti mabasa akazombosvika pakupera, especially pakapera World Cup, mabasa akambomira akati zi, zvekuti takabva tadzokera futi kunoshandira varungu, zvekuti mari dzatainge tava kupiwa dzainge dzingoriwo mari dzedze dzekungoti kungokwanisa kuraramisa mhuri, zvekuti waingogara uchingodemba kuti but takabata mari dzekuti taifanira takatenga kana zvinhu zvihombe, but tikatadza kungoshandisa hedu mukana. Saka zvinhu zvadaro, iye shamwari yangu uyu nenhau yekuti iye ainge ari muSouth African akazopindawo musystem iri rematenda and also aibata maclients akawanda, but mukutaudzana neni manje ndaiona kuti munhu uyu zvemishonga anozvida, ende hazvemishonga aizvida because taingoti kana takangogara mumotikari paya vashandi vachishanda, iye aigara achingopfunzisisa kuti but imi vanhu vekuZimbabwe ndinogara ndichingonzwa kuti mune mishonga yakasimba, ndingaiwana sei mishonga iyoyo because inini ndoda mari. Saka ndaingoziva kuti munhu uyu zvemishonga anozvida. Saka there was a time yekuti akazotanga kutenga motikari idzi aidzitenga zvekuti kunyange inini ndaisanzwisisa. Iye aingondiudza kuti imari dzematenda, because aiti kana this month akaenda akanoburitsa Mini Cooper, because aidzitora via bank. This month akaburitsa Mini Cooper, next month oburitsa kana Toyota, next month oburitsa kana Q7, because at that time painge paine imwe motikari yeAudi yainzi Q7, ndo yaiva motikari yekuti kana iri parodi ndo yaitonzi motikari inokosta. Saka akazoenda akanoburitsa imwe Q7 yake. Q7 iyi yakazombowa because mukadzi wake akati achizorifesa achiburitsa motikari iyoyo mugaraji, ndokubva aiscratcha imwe tail light, but it was not a very bad scratch zvekuti ungatoti motikari iyoyo hauchaidi. Saka akazondiudza kuti motikari iyi handichaidi, ndoda kuenda unotora imwe motikari ende ndinofunga kutengesa motikari iyi, saka handizivi kuti unoida here. Akabva ndiudza
price yainge achidira pamotikari ipapo. Saka ndakamuudza kuti price yauri kutaura iyi pari zvino handina, but zvandokwanisa kuita ndezvekuti kana mabasa edu awa achimuka, ini ndini ndichikupa mari yako mbichana kusvika ndapedza. First time akambobvuma akati alright, rekaimboenda kumba ndonofunga, but akazodzoka akati plan yako yauri kutaura iyi kai ukazotiza nemotikari yangu kuenda kuZimbabwe ndozoita sei? Ndikati no, zvatinoita ndezvekuti kana ukanditengesera motikari iyi tinobva taenda tobva tanonyora affidavit. Iwewe hauchandipi mapepa emotikari kusvika ndapedza kubhadhara, then ndichingofamba neaffidavit ratinenge takanyorerana kuti motikari iyi kana ndapedza kubhadhara tozofambira mapepa emotikari tava kuchinja ownership. Akabva ati it's fine, it seems as if riri fair, ndokubva andipa motikari. Saka nekuda kwekutiwo zvinhu zvacho kana zvichida kungoitika, ndakangoti ndichingotora motikari iyaya mukomanashi upenyu hwangu hwakaoma kusvika pekupedzisira, zvekuti ndaiti ndakapaka Q7 panze but mumba musina kana futa rekubika. Ndaikapedzisira ndakuita zvekuti ndainge ndongofamba ndichingoita zvimabasa kana zvoba 50 rand, ndaishaya kana mari yekuti ndidire fuel motikari imomo, ende yaiva motikari yekuti pamacost especially kana pafuel kungofamba nayo so inenge yava kutoda kutodirwa full tank, zvekuti nyange mukadzi akasvika pakuzvidemba kuti izvi zvamada zvemotikari iyi ndo zvinhu zvava kutibrokesa, but chokwadi chenge chava chekutongoti upenyu hwakangoita turn around, zvekuti ndakashaya kana basa rekuti ndokwanisa kushanda kuti ndikwanise kubhadhara motikari iyoyo. Saka pandakaita mwedzi yakawanda ndichitadza kupecha up mari yayo yatainge takataurirana kuti so and so months ndofanira kunge ndabhadhara mari yakati, murume uyo akabva andiudza kuti ndafunga kuita sei kukutorera motikari yangu because watadza kubhadhara motikari yangu inokwanisa kuzosvika pakufa, wozondiudza kuti wewe hauna mari. But manje inini kuti ndichikudzosera mari handioni kunge zvinoita because already wewe wakatoshandisa motikari yangu, so I think mari yawakandipa yawafanira kungoenda straight kushandisa kwawaita motikari yangu, tongozviudza kuti wakanga wakangoita rental my car but ndiwo watadza kuzobhadhara zvako mari yatainge tsawirirana. Ndakambomuudza kuti tararai kuti already mari yandaburitsa it is too much, ende kana muchiti hamuna refund yamunondipa munoima kutondiomesera. Takamboita sekunge takanetsana but mukunetsana kwedu iye aingothreatena kuti ndouya kuzokutorera motikari, but zuva racho raanenge achiti ndikuya kuzokutorera motikari aibva angoregedza kuuya, obva amborova ozotangidza futi zvekare. Saka rimwe zuva akazondifonera akati uya tisangane mutauni because ndoda kudzokera kuDurban, saka ndoda kuti titaurirane panhau yangu yemotikari kuti tozvifambisa sei, because ndafunga kuti ndingoinvolva mapurisa. Ndakangoenda hangu kuya but motikari rakasiya kumba because ndakatya kuti munhu sezvo ari munhu wemunomu apa ari muzulu futi anokwanisa kusvika kuya maybe anenge atohaya ma-armed robbers, ndobva ndatorerwa motikari iye obva atoenda unoripota kuti ndahaijekerwa motikari yayo yobva yangonyura. Saka ndangoita zvekushandisa kombi ndobva ndaenda paya tikanosangana mutauni. Patakasangana mutauni ainge ari ega, ndikapinda mumotikari tikatanga kutaura paya about motikari. Akati motikari yangu ndanga ndichida kukutorera motikari yangu but inini ndiri kukunzwira tsitsi because tiri vanhu vekuti takashandidzana kubva kudhara, but kana uchida pane zvimwe zvinhu zvandanga ndisina kukuudza. Unoona ndichikubata mabasa awa, idzi dzimwe mari dzandiri kubata, idzi matenda ndiri kubata, nedzimwe dzimba dzandiri kuenda ndichinochubha magetsi, hakusi kunzi pfungwa dzangu kana kuita sei, but inyaya yekuti ndakaenda ndikanopiwa laki. Pane vamwe nkulu vari kuDurban ukoko vakaenda vakanondipa laki. Saka hamenewo kana uchida laki iroro, because laki iroro ndinotoona kuti ndo rakatochinja zvinhu zvangu. Ndiri munhu wekuti ndava kungogara ndiri busy, saka hamenewo kana uchingofarira kungogara usina chaunoita muupenyu, asi kana uchida tinokwanisa kuenda tose then unopiwa laki iroro wokwanisa kushandira pabasa. Saka inini semunhu wekutoti ndenge ndiri paposition yekuti ndaisakwanisa kuramba because I knew kuti kana munhu uyu ndikamuudza kuti zvinhu zvauri kutaura inini handiwirirani nazvo, munhu anobva anditi alright, saka motikari yangu chindipa. Saka takaronga ndokubva taenda kuDurban kuya. Saka takazoronga tikaenda kuDurban kuya. Patakaenda kuDurban
ndobva tasvika pamunhu wacho waiti ndiye mukuru, but munhu uyu ndakabva ndazviona kuti iyewo aisati wamusouth african, aiva munhu anobva kumozambique, ndokubva atanga kutiitira zvaakatiitira. But iye manje munhu uyu akandibvunza achibvunza inini kuti lake rangu randiri kukupa iri, unoziva here kuti kana ukasaita zvandinoda kuti uite zvinokwanisa kuzokukanganisira mabasa ako. Iye haana kundiudza kuti zvinhu izvi kana ndikazotadza kuzvipa zvazviye zvichida zvinokwanisa kuzotopanduka, zvobva zvatiita chikwambo. Ndo matorero andakaita laki iroro mukoma ndichida kutaura chokwadi. Saka semunhu ainge anyanyisawo kuona kuti life yandiri kurarama haina kana zvairi kumbochinja, hapana chandikukwanisa kuita muupenyu, ende ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndambonzwawo kuti life yakanaka inoita sei. Saka ndainge ndakuzviona kuti let me try zvinhu izvozvi zvinongotaurwa kunzi malaki vanhu vanotora mishonga yemalaki. I didn't know kuti mangwana zvinokwanisa kuzopanduka. Saka ndakapiwa ini chinhu ndakapiwa tsvimbo iyi yeblack, but zvayakaita manje yakaita kunge walking stick, ndeyekuti ukaizvomora inenge ine banga. Ndiyo tsvimbo yandakapiwa iyoyo. Akandipa tsvimbo iyoyo nekamwe kakaita kunge kambiya, ndokubva anditi zvinhu izvi enda nazvo. Zvaunoita ndezvekuti paunenge uchida kugeza, uchida kuenda kumabasa ako, unorara wakaisa mvura mumbiya umu. Mvura iyoyo inofanira kurara iri panze, ende mangwana makuseni vanhu vasati vamuka unofanira kumuka wakashama, uenda unotora chimbiya ichocho, then wobva wageza nacho. But zvinhu izvi unofanira kuita wakashama. Saka kugeza kwaitaura aiti haukusi kunzi unogeza uchizvikwesha uchiita sei, ndizvo zvongoti mvura yaya inenge iri muchimbiya chaiche unongoita zvokungozvikopurira kudai so, ubva waregedza kupukuta kana kuita sei, ubva waswera wakangodaro. Saka zvinhu izvozvo ndakangofungidzira kuti zvinhu zviri normal. Ndokubva ndadzoka, mudzimai wangu ndakamuudza ndikati ndafamba, but handina kumuudza kuti ndakafamba mun'anga. Ndakangomuudza kuti ndaenda kune imwe chechi. Saka chechi iyi because munonzi dzirimo chechi dzechipositori, ende vemunowo futi vanosanganisa chitendero zvese nechivanhu. Saka ndakamuudza kuti patakaenda uku kuDurban takasvika tikaenda kune imwe chechi yeapostolic, ndikabva ndapiwa munamato uyu, ende tsvimbo iyi ndanzi inofanira kungogara muno mumba, ende ndanzi ndofanira kuti pose pane ndichida kuenda kubasa ndinotora chihari ichocho chorara panze chine mvura, then ndomuka makuseni ndakashama, ndobva ndangogeza. Handifaniri kuzogeza zvekare ndozoswera ndiri kumabasa angu. Ndaita sekudaro mukoma, zvinhu zvakafamba, zvinhu zvakasununguka in such a way yekuti ndakashamisika kuti ndiniwo here munhu wekuti ndainge ndava kutotambura kana futa rekubikisa. Because at that time ini nemudzimai wangu takatambura zvekuti takasvika pachinzvimbo chekuti tainge tava kutenga muShoprite mune tumwe tumasunlight, so tukaita tumagreen bar, but tinenge turi tumahalf bar tunotengeswa tukaita zvekubatanidzwa. Tainge tava taita zvekunotenga tumagreen bar itwotwo, waiti ukapedza kugeza ubva wakanyorovedza kagreen bar ikako, ubva wazora muviri wako. Kuita zvekuzora green bar muSouth Africa upenyu hwedu hwainge hwaita kuoma zvekuti umwe musi mukoma ndakati ndichifamba, pandaifamba mutauni pane vamwe vana vasikana, ndakatoona kuti vana ava vainge vari mastudent because vainge vakabereka zvibhegi zvekuchikoro. Saka vana ava vakabva vadonhedza 100 rand. 100 rand iyoyo mukoma, because of desperation ndakaitsika kudai so, ndokubva ndainhonga. Vasikana vaya vakatsvaka mari iyaya, but ndini ndainge ndainhonga. Ndikabva ndangopinda muShoprite. I still remember kuti ndakaenda ndikanotenga ka5 kg keiwisa, ndokubva ndatenga neka 750 milliliters kemafuta nekabeji, ndokubva ndadzokera kumba. Zvinhu zvainge zvakandoomera, but after ndageza nemvura yaya ndakangoti ndichingoenda parobot ndakatobata chizen'e changu chakanzi plumber, ndokubva kwatomira umwe murungu uyo akabva anditi we are building a private school, saka we are looking for construction guys, but we will give you a subcontract. Handina kana kungobhilivha kuti ndainge ndatosangana nebasa just so easy. Ndichitoenda kwekuya ndikatonowapa quotation, vakatonditi you are so cheap, saka we want you to start very soon. When can you start? Ndikabva ndatovaudza kuti ndinokwanisa kutotanga mangwana. Ndiko kutanga kushanda kwandakaita zvokuti ndaikwanisa kubata mari. But chaindinetsa manje ndechekuti mari iyi ndaiti kana ndikaibata mari iyaya
kuti tikwanise kuishandisa zvine musoro, because pabasa ipapo ndofunga kuti ndakawana mari yaisvika close to 50,000 rands, ende panguva yacho yainge iri mari yainge yakawandisa mukoma. But kuti titi mari iyoyo yakashanda chinhu chine musoro kwa, haina kana chayakamboshanda. Mari iyoyo yaingoperera muchikafu nekutenga hembe nekuita sei. Taikwanisa kutorunga zvakanaka uri usiku kuti mangwana pamari iyi yasara iyi, because panguva yacho nyange bank account yainge ndisina, saka ndaita zvekupiwa mari iri cash. Totorunga paya tichiita zvekuisa mari kuti mari iyi inoenda kunotenga chakati, mari iyi inoenda kunotenga chakati. Mangwana makuseni taiti kana tikamuka paya patinenge tava kufamba mutauni, taingotanga kungotukana ini nemukadzi wangu, kutukana zvezvezvi kutoti dzimwe nguva taikwanisa kuzotobuda mutauni, umwe aitosara mutauni, umwe atoenda kumba kudhara. Mari iya yobva yangopararira zvisina kana zvekuti taisatombozova kuti mari iyi yashanda chii. Tobva zvadzoka kumba apa pane pasina kana chinenge chambotengwa, because paibva tinoparadzana, umwe anenge akatsamwa, umwe akatsamwa, saka umwe neumwe aingoenda unotenga zvaanenge achinzwa kuda odzokera kumba. Patozvinosangana kumba paya dzimwe nguva taikwanisa kuzotora mazuva tisingataudzani, totanga zvekare kutaudzana, totanga futi kuronga nemari iyaya, totanga futi kutukana kusvika mari iyaya yakasvika pakupera pasina kana chayakashanda, zvekuti vamwe vashandi vanenge ndatora, vamwe vacho ndakazototadza kuvabhadhara zvakanaka, ndakaita zvekuzotobhadhara mbichana, but yet mari yandainge ndapiwa pabasa iroro randainge ndawana yainge yakawandisa zvisingaiti. Saka mukutaura neshamwari yangu uyu ndakamuudza kuti ini shamwari, laki rako rairi rawakandipa, hongu rakandipa mari, but chiri kundinetsa ndechekuti mari yacho handisi kumboona kushanda kwayakaita, because yakangopararira semhepo. Kana chikuudza yemukoma kuti inini nemudzimai wangu zvakatitorera less than 1 week kuti tispende 50,000. Takanoti tichinopedza 50,000 iyayaka, ndipo patakazogara pasi tikatanga kupembenuka tikati saka mari iyi yatopera pasina kana chatamboishandisa. Mumba takangozadza hembe, tichitenga chikafu, tichitenga zvimwe zvinhu zvainge zvisina kana nemusoro wese. Apa tainge takazviudza kuti basa iri randandawana, tikazviudza kuti tofanira kunotsvaka stand yedu kuZimbabwe, but yakangopera in less than 1 week. Mukoma takashandisa mari yainge iri 50,000 rands cash, not kuti mari yainge iri mubank. Mari iyoyo ndakaita yekupiwa mumaoko iri muenvelope iri utu, but takaipedza yose kuti saka mukunotaura naye uyu musulu akabva andiudza kuti tinofanira kuti tizodzokera tinonzwa kuti dambudziko nderei. Saka patakadzokera paya ngunu vaya vakabva vati ivo mari iyi waisafanira kuishandisa nenzira dzaunoda iwewe, waifanira kuti zuva rawakawana mari iyi edha waifanira kubvunza shamwari yako uyu, kana kuti waifanira kundifonera ndobva ndakuudza kuti waifanira kuita sei. Saka ndakabva ndaudzwa kunzi pandakawana mari iyi ndaifanira kuzopedzisa mhiko yacho, kuti mari yandinenge ndabata mumaoko wangu irambe iri mumaoko angu. Ndo pandakazoziva mukomana acho kuti laki randainge ndatora iri rainge riri laki rinotoshanda neropa, because ndakaudzwa kunzi kana kuri kunzi hapana kupedzisa kwandinenge ndaita mhiko, it means kuti laki remari ndinenge ndiinaro, asi mari yacho inenge ichingoti ikapinda mumaoko mangu yobva yangobhururuka semhepo, nekuti hapana ropa rinokwanisa kuti mari inenge yapinda mumaoko angu irambe iri mumaoko angu. Saka at that time pandakaudzwa mashoko iwawo kuti ndingati ndaikwanisa kuti zvinhu izvi handichazvigoni, ndakaona kuti there was no way out for me, because already ndainge ndatopinda mazviri, ende ndainge ndava munhu wekuti ndaingogara ndakarota hope, dzimwe hope dzekuti ndainge ndava kungoona kuti hope dzangu dzainge dzakangozara hondo, because tsvimbo iya yandakudzai kuti ndainge ndakanopiwa inoti ukaizvomora inenge ine banga. Tsvimbo iyi ndaiti kana ndichirota kazhinji kacho ndaingorota ndichimhanyisa vanhu veukama, dzimwe nguva ndaikwanisa kuti ndinorota ndichimhanyisa hanzvadzi yangu, dzimwe nguva ndorota ndichimhanyisa amai vangu, but kuvamhanyisa kwandinenge ndichiita kuhope ikoko ndinenge ndichida kuvabaya netsvimbo iyoyo, ndinenge ndakatozvomora tsvimbo iyoyo, inenge yashanduka kuita banga riya mapanga yakaita mabakatwa aya, inenge isisiri tsvimbo. Hope idzodzo dzaingoramba dzichingodzoka, saka ndakabva ndatongoziva kuti zvinhu izvi zvandanga ndakabata zvinhu zvekutoti zvine ropa mukati. And also n'anga dzemunomu idzi dzinoti kana idzo dzikagara dzangokubatisa chinhu, paunongodzokera ikoko dzinokuitira imwe rafu yekutoti
munotoita sevanhu vasingambonzwisisi, because iye anenge achitoita semunhu akurasirira chinhu ichocho ende haadi kana kuzombonzwa anything, because patakaenda ikoko ini ndakangoudzwa kuti mhiko yako iyi kuti ukwanise kuti uchikwanisa kubata mari mumaoko, mari isingatsakatike, unofanira kutsvaka munhu one wemumhuri menyu waunokwanisa kubaya nepanga iri. Yakabva yati kana ukasatevedzera mhiko iyoyo nekufamba kwenguva unoshanduka ukaita benzi. Benzi rero rinotofamba nerodhi richidya mumabhini. Saka mashoko iwawo mashoko ekuti ndakashaya kana mhinduro nawo, ndakashaya kana simba rekuti ndikakavadzane navo, ndikabva ndangonyarara. Saka vakandiudza kuti kana ndikasarudza munhu wandee ndichida kuti iye ange achizoparara, ndinofanira kuzonyora zita rake. Kana ndikanyora zita rake ndobva ndarara ndakaisa zita rake muchihari chechi chandanga ndapiwa, ndobva ndazvirarisa zviri panze. Then mangwana makuseni pandinobuda ndichida kuita sezviya zviya zvavakandiudza kuti ndinoita, zvokuti ndinobuda panze ndakashama ndotora chihari chechi chandopinda nacho mumba. Saka vakandiudza kuti apa zvandinoita ndezvekuti ndinobuda ndakabata tsvimbo yayo but ndakatoivhura kudhara, ndobva ndaenda ndoita zvokutswanya-tswanya zita remunhu uya ndichiritswanya-tswanya nebanga riyake, ndobva ndazoburitsa chipepa chiya ndongosiya ndakachirasa panze ipapo, ndobva ndatora hari yangu ndopinda nayo mumba. Musi iwoyo vakanditi kana ndichita zvinhu izvozvo handifaniri kuzogeza nemvura yandee ndakaisa muhari imomo. Saka ndakambogara ndikagara ndisina kuzviita, but ndainge ndichiona kuti hongu ini nemudzimai wangu mari tainge tichibata mari isingaiti. Kunyange iye mudzimai wangu munhu wekuti ainge ava nerimwe laki rero rekungoti mukufamba aikwanisa kungoblesiwa nemunhu kuti mozoenda munotenga chakati zvinhu zvaiye zvekungoti zvisiri normal, zvekungoti wangova munhu ane laki rakanyanyisa. Saka at that time mudzimai wangu akazobatira pamuviri. Paakabatira pamuviri, shamwari yangu handitomboziva kuti akazvisiva sei. Iye akangonditi ndafonerwa nankulu vandiudza kuti mudzimai wako akazvisenga. Saka vanditi kana kuri kunzi ukasaita mhiko yako nekukasika, mwana uyu ari mudumbu haapedze mwedzi yake yaakatarirwa naMwari ari mudumbu. Mhiko yako iyi ichakanganisa nhumbu yemudzimai wako, saka ita zvinhu zvako nekukasika. Saka ndakabva ndaona kuti ndanga ndatova munhu wekuti ndanga ndisina option. Saka mukomanashi zvinhu zvinondirwadza kutaura but ndo zvinhu zvakaitika. Ndakatotaura nemudzimai wangu ndikamuudza chokwadi kuti panapa mudzimai wangu ndo zvatovapo zvinhu izvi takabata. Saka apa ndakanzi nankulu kana kuri kunzi ndatadza kuenderera mberi nemhiko idzi, it means kuti inini ndichasvika pakuita benzi rekutofamba ndichinhongerera mumabhini, and also tichava vanhu vekuti tichangogara tine munyama wekuti before tisandaita benzi hatina chatichakwanisa kuita muupenyu. Saka mudzimai wangu iye paakanzwa mashoko ekuti nhumbu yaainge akasenga kana kuri kunzi tatadza kupedzisa mhiko iyi, it means kuti nhumbu yake inokwanisa kuzoparara, akabva andibvunza kuti saka tinofanira kuita sei kuti tinge tichisadzisa mhiko yacho. Ndakabva ndamuexplainira zvose zvandaifanira kunge ndichizoita. Akandibvunza kuti saka munhu wamasarudza ndiani. Mukomanashi munhu wandakasarudza amai vangu, because ndiye munhu wandakangofungawo panguva yacho. Handizivewo kuti ndakazvifunga sei, but ndiye munhu akangopindawo mupfungwa dzangu pandainge ndichitaura nemudzimai wangu. Ndokubva ndanyora zita ramai vangu zvese nesenemu yavo, ndikabuda panze ndikanogadzika zita ravo renge rakanyorwa pachipepa. Ndokubva ndarigadzika mumbiya muyamaya ndokudzokera zvangu mumba. Mangwana makuseni ndikamuka ndikakurura nhumbi dzandainge ndakapfeka, ndikatora tsvimbo yangu yayo ndikaizvomora. Ndokubva ndaenda paya ndikatanga kubaya zita ramai vangu, ndokudzoka zvangu ndikarara. But ndakati ndakarara ndakaita sekunge ndiri kurota, but ndichirota kudaro zvinhu zvacho zvaita sekunge zviri kutoitika because ndakangomuka. But pandakamuka ndainge ndava muimba mainge makarara amai vangu kutori kuZimbabwe, because ndakatorecognize kuti zvandiri mumba munorara amai. Saka pandakapinda mumba munorara amai, ivo vakabva vakamuka vachiita zvekuvhunduka zvezve, vakati ko kuitei, kuwai usina kupfeka hembe, kuchii chiri kuitika. Ininiwo ndikatoona kuti ndainge ndakatobata bakatwa rere, sezvo zvandakuudzai kuti kana ndiri kuhope tsvimbo iyi yaichinja yobva yaita zibakatwa. Hendo yacho inenge yakaita hendo yepuranga
inenge ine madesign acho inge yakaitwa madesign ainge akaita maline akaita kunge s like nyoka, so hendo yacho ndo zvainenge yakaita kuhope. Saka ndakabva ndangoapproacha panga pakarara amai vangu, ivo vachitoridzawo mhere, ndokubva ndatanga kutovabaya, ende ndakavabaya ndisangana kumbotaura navo, but ivo vaingoridza mhere vachingoti kumwanangu uri kundibayire. Ndokubva ndatovafuratira, ndokubva ndapepuka paya ndichingonopepuka ndakatoona call ichipinda. Pane umwe hanzvadzi yangu anogara naamai kumusha, akabva afona ndokubva ati amai izvezvi ndangonzwa vachidanidzira vachichema. Saka pandamhanya ndichienda murumu munorara mama, ndabva ndaona kuti mama vanga vatofa. Handisomboziva kuti mama vaurawa nei. Izvezvi zvitotomirira vamwe sekuru kuti vauye tione kuti tiende here namama kuchipatara, but handisi kuziva kuti manje kana tikadaidza ambulance yacho inouya here ikazovatakura, because ivo mama vari kutoratidza kuti vatofa. Iye ainge achitochema, but ndakatadza kana kuchema because ndakabva ndangotupa ko uko mukadzi wangu naiwo akangoti saka ndo zvinhu zvatatoita. Kufa uku kwakaita amai vangu mukomanashi ndo munhu wandakatanga kuteura ropa rake. Kubvawo ipapo zvainge zvava almost easy because zvinhu zvacho zvinoti kana ukagara wazvibata zvinokushandura mafungiro ako. Unoona sekunge hama dzako ndidzo dzinenge dzichitokukonesa kuti urarame upenyu hwakanaka. Saka zvinhu izvi zvakaitika kwemakore akati one day mumhuri muchingofiwa, but dambudziko riripo mukoma handizivi kuti mumhuriwo mune vamwe vakafamba here kana kuti zvinhu zvacho zvava kuexpire, because dambudziko randava kusangana naro nderekuti ndadzoka pastage paya ndanchikuudzai kuti ini nemudzimai wangu mari yedu yatinobata mari, but mari yacho haigari no matter what. Tiri vanhu nekuti kana ndikakuudzai kuti ndinoshanda kana basa rekuti ndinochaja mari dzosvika kana kuma 8 and 90,000, but ndikapiwa mari iyoyo inopera kudai. So unenge wakabata foni yako wakatarisa pachiapplication chemubhengi uchiona kuti iyi ndo mari yangu yandinayo mubhengi, but masipendero amunenge muchiita mari, so unokwanisa kuona kuti in a single day matospenda 25,000 kungoenda shopping. So ngoti muruda kungopinda mumall nemudzimai maybe nemwana muchida kungotenga zvinhu zvishoma munopedzisira matoita rimwe grosari rekuti munenge musina kana kumbogara makaplana, ende ndezvezvezvo kuti kutowesta mari kwekuti semunhu wekutoti mawestero acho atinoita mari haungambomanzwisisi, because dzimwe nguva tinokwanisa kutonoita grosari mumashops ekuti anodhura, kutonoita grosari munana Checkers zvekuti unobuda nezvinhu zvishoma, but yet unenge watobudisa kana 4-5,000 rands patroli one. Saka mukoma kutsvaka help kwandiri kuita ndekwekuti zvinhu izvi zvandakabata izvizvi zvine mashupiro azviri kudhiita, because mudzimai wangu iye dambudziko rake raari kusangana naro munhu wekuti ari kugara achinzwa chibereko. Saka iye anoti chibereko chake, anoti kana akarara anonzwa sekunge ari kubayiwa nebanga muchibereko. Iye anoti zvinhu izvi pazvakatanga airota achiita sekunge ari kusangana nemunhurume, aiti munhu uyu mazuva ekutanga aiuya akapfeka fesi yangu, tobva tasangana pabonde paya ini nemudzimai wangu, apa mukadzi wangu ndiye anenge achirota. Saka aiti patinenge tapedza kuita bonde kuhope ikoko aibva anzwa kutanga kuchekewa muchibereko, kunge ari kujungwa muchibereko nepanga. Saka iye mudzimai wangu ari kuti tadii tambofamba tazama kuda kurasa zvinhu izvi, but zvinhu izvi zvinototaura neni mukoma. Matauriro azvinoita izvo zvinoti kana ndikazama kuda kunorasa tsvimbo iyi zvinoreva kuti ndinokwanisa kutanga kupenga. Exactly mashoko ayaya andati ndakaudzwa namukuru vaya patainge tiri kuDurban kuti kana ndikaita zvekutamba netsvimbo iyi ndinokwanisa kungokaruka ndakutopenga, kutoburuka mumotikari kutotanga kutongofamba ndichitotanga kutopenga. Saka mashoko iwawo anondinetsa ende anondityisa. Saka kutsvaka help kwandiri kuda, ndakaida kutsvaka help kuti vanhu veruzhinji vondipawo maadvices kuti ndingaita sei, kuti ndingafamba sei in a way yekuti zvinhu izvi zvisazondipengesa ndisati ndasunungurwa, because that is my biggest fear mukomanachi, kuti ndingodzi ndangotanga kupenga, because kana ndikangofunga kana kuti ndikaona benzi
richipenga muroti. Hana yangu inorova kuti saka ndizvo here zvazvichazoita kumagumo kwazvo, kuti ndichazova munhu wekuti ndichangotanga kupenga ndichingombembereka neSouth Africa, because izvo zvinhu izvi zvinoratidza kuti ndinzi ndadzokera ndanogara kuZimbabwe zvinoratidza kuti hazvitodi zvanhu chose, because ini nemudzimai wangu tine maprojects mazhinji atakazama kuita kuZimbabwe, but maprojects iwawo akangopera ose kuti mbombombo. Hapana kana project ratakamboita kuZimbabwe rekuti rakakwanisa kutidzosera mari. Maprojects acho ndeaya ekungoti unongoita sekunge wangotora mari yako ukaenda ukanoganda mubhini, because hatina zvinhu zvatisina kumbozama kuita. Paya pakanetsa zvekunzi vanhu vaita mari nezvimotikari izvi zvemushikashika, takatengawo chimotikari chedu, but chaingonzi chikangofamba-famba chobva chatofa, chikangofamba-famba chobva chatofa, kusvika tapedzisira tachitengesa. And also pakatanga maproject ekunzi vanhu vari kuita mari nemabhuroila, takatombozamawo kuvakisa churukwi, tikatotenga madip fridge aya anoshanda nemagasi, but mafriji iwawo akazosvika kuZimbabwe afa. Hamene kuti muroti chii chakaitika, ndokubva tangosiyana nazvo. Saka tiri vanhu vekuti kunyangwe zvipfuwo chaizvo, ndakambotenga mombe, but pamombe ndakangotenga 1 because ndakangotenga mombe iyaya ndichitarisira kuti because ndaida kutotesta kuti mombe iyi kana ndikaitenga hakusi kurasa mari here, but nemudzimai wangu takabva tangoona kuti kurasa mari, because mombe iyoyo yakagara kusvika yafa, haina kana kumbogara yabatira kana zamu. Kunyange zvikanzi tatenga mbudzi idzodzo izvezvo ngoti dzinongobatira zamu dzichingosvodza, dzikabatira zamu dzongosvodza. Dzimwe nguva unokwanisa kunzi mbudzi yabatira zamu, but paya painonobara inongonzi yadyirwa mwana negava, nekuti yaenda ikanobarira musango, kana kungoti inobva yakanganwa kuti yasiya mwana papi, mwana uya obva angotsakatika nesango. Saka zvinhu izvozvo zvinoratidza kuti izvo hazvitombodi kuti tiite any development kuZimbabwe, because takatombozama kuti tiitewo zvekuvakisa maloji, but taingoti kana tikada kuvakisa imba iyaya painogona kusvika pawindow level utonzwa uchifonerwa uchitonzi imba yakangomuka yakangotirika, ubva watangisa zvekare ungodzwa futi kuti imba yamuka yakangotirika, ndokubva tasiyana nazvo. Then there was a time yekuti ini ndakazotravhera nemudzimai wangu, tainge tichida kuenda kuZimbabwe, but hakusi kunzi kubva zvandakatora zvinhu izvi tainge tisingaende kuZimbabwe, tainge tichienda, but pandakazopedzisira manje kudzika kuZimbabwe zvakaitika ndezvekuti we had a journey, we were planning kuti kana tikaenda kuZimbabwe tombonoona kuti chii chekukonzeresa kuti mabusinesses edu awa asafamba mune zvakanaka. But zvakaitika ndezvekuti we were traveling from Mpumalanga, because ndo kwandinogara ini nemhuri yangu. Saka takataura unopinda Messina, muti iwowo I still remember muti iwowo. Pose pandinobata mabasa ekumesina, pandinodarika nepamuti ipapo ndinoutarisa muti iwowo ndozvibvunza kuti but apa pamusi uyu ndakapona sei, because we were traveling and it was during the day, and taitwa vanhu vekutoti tanga tisina kuneta zvekutoti tingatoti tanga tanyanyisa kuneta, because zvakaitika ndezvekuti takati takutonopinda Messina, all of a sudden ndakaona pawindscreen pakadonha munhu mukomanashi. Handizivi kuti munhu iyeye akabva kudenga kana kuti akanyuka kubva mutara, but munhu uyu akangodonha. But chakandinetsa ndechekuti munhu akadonha pawindscreen uyu raitova riri benzi chero, saka rakangodonha pascreen paya ndokubva ratitarisa mumotikari. Zvinhu zvacho zvaita kunge sekunge zviri kuitika slow motion kana kuita sei, but by the time munhu waya paakazongonyangarika kubva pawindscreen, motikari ndokubva yatonoita impact nemuti. Munoziva motikari iyoyo mapictures ayo mukomanashi kana ndikamatarisa ndinozvibvunza kuti ini nemudzimai wangu takapona sei, because takabuda tainge hedu takangomarika, but motikari iyoyo yakabva yangonzi it was beyond repair. There was no need yekuirepair because yakaenda ikanotsemuka engine. Kusvika motikari yatsemuka engine, the impact was so bad zvekuti yakanotsemura engine, but ini nemudzimai wangu takapona. Saka ndakangofungidzira kuti this was a sign yekuti izvi zvatainge tichida kuita zvekunotsvaka rubatsiro kuZimbabwe, maybe it was a warning yekuti tikada kuzviita zvekare zvinokwanisa kuzoti affect. Saka right now ndiri munhu wekungoti ndingori based muSouth Africa. Kana ndiri muSouth Africawo mari yekuti tinobata tichispenda zvatinoda, mari yacho tinoiwana, but the moment that we think kuti we want to spend that money kuZimbabwe for any development,
haina kana zvainozomboshanda. If I tell you right now mukoma kuti nemari dzandinobata mudzimai wandinaye ndakangobvawo naye kuZimbabwe ndiri munhu wekuti ndanga ndakangobvisawo tsvakirai kuno ndisati ndaroora. munongoziva kuti upenyu hwekuZimbabwe zvinhu zvinenge zvakakuomerawo, saka ndainge ndakangoendesawo tsvakirai kuno. Nanhasi mukoma mari dzandinobata handikwanisi kuti ndikwanise kungoti ndatuma munhu kana kuti ndaenda kunoroora mudzimai wangu. Ndakatomboplana nemudzimai wangu kuti angandei timboenda kuna vatizvara tobva tavaudza kuti tauyawo kuno kuzoroora. Patikangoda kungotanga kungoti ndozvatava kuda kuronga, mumba makamuka imwe hondo yekuti takapedzisira tava kuita sekunge vanhu vainge vava kutoda kuurayana, because each and every day tainge tiri vanhu vekuti tairi kurwisana zvekuputsa mudziyo. Ende ndodambudziko ratinaro mukoma, ndezvekuti kana tikatenga chinhu seizvezvezvi kune mamwe matv awo mahombe awo, takabva mukutenga imwe tv ye26,000 rands mugame, saka tatenga tv iyi hamene kuti takangonetsana chii ndokubva tatoputsa tv yayo, because zvakaitika ndezvekuti takatanga kunetsana. Mukunetsana kuya ndokubva tatanga kurova tv yayo zvaizvokubhoekana, because tinoti anenge atsamwa akabata chabata anobva atoputsa. Zvinhu izvi zvingotsvaka kuti pamunozobata futi mari tobva tadzokerera tobva tanotenga chinhu chatinenge taputsa mukoma. Izvezvi tv yandikutaura kuti takabva mukuputsa, izvezvi takatoenda tikanotora imwe, but tv yatakanotora izvezvi idiki. Saka ndikuti mukoma mari yedu ndozvainongoshanda, ndezvongoti tikatenga mudziyo mumba tinouputsa todzokera tonotenga umwe mudziyo. Ndichitaura kudai mukoma handina kana mufaro nezvinhu izvizvi. Zvinhu zvokuti ini ndasvika paposition yekuti ndinoda hangu kuti zvisiyane neni. Ndikutotaura ndichitya kuti zvinhu kuda ndikanyatsoti tyo nemo, maybe zvinhu izvi zvinozongokaruka zvava kutondipengesa. Ende kupenga ndanga ndiri kutya kuti ndikangotanga kupenga zvaizvezvi komhuri yangu komwana wangu chii chinozoitikawo kwaari, because kana uri kuZimbabwe kwacho handina kana chinhu chekuti mwana wangu kana ini ndikatanga kupenga anokwanisa kuzoenda akanzi atanga upenyu hwakanaka. Saka mukoma ndinoziva kuti ndarebesa nyaya yangu, but ndiri munhu wekutoti nditotsvaka rubatsiro. Ndinosiona mamwe maprograms ari paYouTube, manhamba acho anotaura kunzi kuZimbabwe kuna nasekuru vanokwanisa kubatsira ndinawo, but fiye chaiyo fiye yekutotya kuti kana ndikangoda kuita sekunge ndamhanyira pamberi zvinhu izvi maybe zvinokwanisa kuzouya zvikandiataka. Saka ipapapa mukoma Nash, mwedzi yacho iyoyi ndakatoipiwa. Ndikutotya kutotaura kuti mwedzi wacho mwedzi upi. Ndine hanzvadzi yangu yandakaudzwa kunzi ndikufanira kunge ndichizoshandisa ropa rake kuti zvinhu zvangu izvi zvikwanise kuramba zvichindipa mari, but mari yacho mukoma Nash, sezvandakuudzai kuti mari yacho kunyange ndikaramba ndichingodeura ropa ndikapedza dzinza rose, mari yacho Chacho chairi kundishandira hapana. Zveizvezvi sezvandikutaura kuti takabva mukutenga tv ya25,000 rands tikabva taiputsa, but chinhu ichi chiri kuti chiri kuda ropa mumwedzi iyoyi inotevera. Saka kana kuri kunzi mukaposta mukoma chimbondizivisaiwo ndimbozamawo kuteverera mucomment section ndinzwawo kuti masteps andingatora ndeapi, mastep andingakwanisa kutora zvekuti chinhu ichi icho ndinokwanisa kuzongochijumhawo ndokwanisa kuzongonochirasa, because ndinotya vanhu vaMwari. Hakuna munhu wekuti ukaudzwa kunzi ukarasa chinhu ichi unobva watanga kupenga. Hakuna munhu wekuti ungangotofamba uchitaura kuti ndinoda kurasa chinhu ichi. Nditoriwo munhu ari kungorarama ari mufiye. Kupenga hachisi chinhu chekunzi chinonakidza. Kana ndikatarisa mapenzi anofamba achipenga, mwoyo wangu unovhoenda kure kuti saka neni mondo zvandichaita here zvimukoma. Communication nemurume weyo yakaenda akanondibatisa zvinhu zvacho handisisina communication yacho. Ende iyewo munhu wekutoti zvinhu zvacho aitozvida, because ivo vanhu vemunomu hamene kuti kuromba kwavo vanoromba sei. Vanongoti kana vakaromba vanobva varemadza mwana, because iye ainge ane vana vake vaviri vanga vakaremara. Saka mukuromba kwavo ndomhiko dzavo dzavanoita. Saka inini handinaupiwo option iyoyo yekuti ndinge ndichiremadza veukama kana kuti vana vangu. Ndakangopiwa option iyoyo yekuti ndinoteura ropa rehama. Saka mukoma kana mukaposta chimbondizivisaiwo ndichangotevererawo mucomment section. Ndinotenda mukoma.
vedare, that is a message yatareceiva kubva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvimwe zvacho zvinotyisa kuteerera. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.